Chingava chokwadi here kuti dzimwe nguva kunyora mapepa akawanda muchida kushandisa matare edzimhosva kunogona kuodza mwoyo. Iko zvino zvanaka, Judicial Service Commission yauya neramangwana mukuvandudza kutongwa kwedzimhosva kuburikidza neIntegrated Electronic Case Management System IECMS. Kuisa nyaya dzenyu kumatare wava mutserendende. Chamunongoda chete ikompyuta, laptop kana smartphone uye neemail address inoshanda mova muri panosvika mirazvo yeindaneti. Kuvanhu vanenge vakazvimirira panodiwa nhamba dzechitupa, kana iri kambani panodiwa nhamba dzetax registration pamwe chete nenhamba dzenhare. IECMS iri kupfavisa zvinhu. Kusvitsa magwaro enyu kumatare edzimhosva kwava kugoneka muri kumba kana kuhofisi kwenyu, chero ripi zuva, angava mangwanani, masikati, manheru kana pakati pausiku. Kana muchida yamuro, tichairei nhare panhamba dzinoti 08688007422 kana kutinyorera paemail address inoti zimiecms@jsc.org.zw.